Aiwa, ndichida kutendai muri yeZimbabwe nekuda kwesupport yese yamunotipa pano paSaint TV basa richienda mberi. Kuna vose vachangotanga kutiona pazuva ranhasi, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also, don't forget to like and follow us on our Facebook page Saint TV and all our social media handles. Nasi tiri muno muguta reHarare mandiri kukurukura na the leader and founder wechechi kana kuti kereke inonzi iyo Victorious Family Church International in rimwe guta reHarare nedzimwe nzvimbo dzakatekeshera. Prophet kuda kwashe Jose. Prophet, tinogamuchirai pano paSaint TV. Thank you so much. Tinotenda. Tichiti makadi yenyu. Munofara here munhu waMwari, tinofara zvakanyanyisa. Aiwa, tinotenda. Chekutanga Prophet, muri yeZimbabwe ingada kutanga nekuziva kuti vanonzi Prophet kuda kwashe Jose vanombori ani? Okay. Vanonzi Prophet kuda kwashe Jose munhu ndakaberekwa 1997. Alright. Yes, 31 August. Saka ndakazokurira muguta reHeathcliff. Alright. Yes. Saka kuzobvawo ipapo ndo Mwari paakazondida nawo. Alright. Tichigara muguta iri. Yes. So Mwari vakandida naite I was in Form 5 2015. Okay. Yes. Saka ndaenda kuchikoro ndichitawo zvemabhuku, tine shungo dzekuti Mwari anofanira kundibatsirawo according nezvandaishuwira. Alright. Yes, but mukukura kwangu vanhu vaingoti mwana uyu anenge mufundisi chete, kana zvinhu zvingoripo zvinokwanisa kungooneka kuti zvinenge zvirimo chete maari. Alright. Yes. Saka rakazokura zvingoriwo mandiriwo, right, to an extent yekuti one of the days ndiri kuenda kuchikoro, because ndaiti ndikabva kuchikoro I could read the whole night, ndichiverenga I could read the whole night, I could read the whole night, to an extent yekuti ndakatanga manje kuchidevelopa kunyanyofarira kuverenga Bible. Alright. But ndaingotiwo zvinhu zvandiri kungoitawo, you see, but sometimes kana zvinhu zviri mauri zvinokupusha, zvinokusandudzira kuti uende kune izvo. So I could love the word of God, read the word of God, read the word of God, to an extent yekuti ndakazopesera extent yekuti ndikaenda kuchikoro, because ndaidza panonzi paRewa High School in Domboshava. Okay. Showground. Yes. Ndopandaidzira ipapo. So ndaiso ndikaenda kuchikoro manje, one of my classmates, I could pray for them, ndegona kutaurira munhu maybe situation iri kuitika kumba kwavo, unoudza maparents ake, then uya obva azoshamisika, mubereki obva azouya, ndakuona mwana iye. So that's how I was inspired by zvanga zvakuti kuona Mwari at that very early stage. All right. Just a bit of your background. Imimi muchizotanga tikurumidze tasvika panyaya yekutanga kereke. That's good. That's good. Anti ndizo ndimi founder wekereke iyi. Yeah, inini ndinotenda hangu kuti every church is founded by Jesus, is the founder, but physically Mwari vakandipa nyasha kutiwo ndinge ndichitungamira. Alright. Saka basa iri rakatanga gore ripi? Okay. Uye makanga maane makore mangani pamakatanga? Alright. Basa raMwari rakatanga, it's 2017. Alright. Yes. And I was around 19 years. Okay. Yes, I was around 19 years. But kutanga kwakaita basa raMwari, after these 3 years in the mountain, God had instructed me, because ndanga ndisinaenda kuBible school. Saka mazuva esa ndakanga ndichidzidziswawo naMweya Mutsvene maringe nebasa raMwari. Alright. Saka after those years, Mwari ndopakaita kuti basa rake ringe richizotanga. Alright. It's a bit of a long story. Alright. But that's how it started. After ndanga ndiri mugomo, after those 3 years, now then the work of God started. Alright. Chainyanyotwinza panapa inyaya yeshoko ramunoshumira riri kuteererwa nemabasa esimba. Okay. Mungada kutizivisawo kuti simba iri rinombobva kupi
nekuti simba iri I'm pretty sure kuti tine ma different religious leaders vasingaite mabasa esimba seamunoita tichitarisa futi nezera renyu. Simba iri rinombobva kupi? Chekutanga handingati hangu vamwe havaite mabasa esimba atinenge ndichiita, because I might not know how God used them, because I understand kuti Mwari vanodana vanhu zvakasiyana siyana. Some are called to be teachers of the word, some are called to heal the sick, some are called to do this, there are different callings. But I'm inspired by the word of God in whatever I do. If we read Acts chapter 1 verse 8, but you shall receive power when the Holy Spirit comes upon you. Now, so after I read that word, reading, that's when now I desired to be used by God. All right. To be used by the Spirit of God, so that His power will be manifested. So after we preach, we want to see the healings taking place. Right. For example, Muswa 18 June. This next week but one. It's a very big Sunday, but it's a family deliverance Sunday. So my families, I know where they come, and when those families come, because what is happening is not me, this is God doing. Sana vachinge vauya vodzikinurwa. Vari kudzikinurwa kubva mamwe families akarombwa, vamwe havarorwe, zvimwe hazvifambe zvakanaka, zvinoitika mumhuri zvakasiyana siyana. But chinenge chivasunungura, that is the power of God, and this power, it is coming from the Holy Spirit. All right. Pakati pemabasa mamwe atingatenda kuti makashandiswa nawo naMwari kuti munge muri munobata, imi muri mudziyo waMwari sekutaura kwamuri kuita. Pane anonzi Tendai Ndoro. Nyaya iyoyo yakatekeshera ikashamisa vanhu vakawanda. Mungada kutiudzawo kuti chii chakaitika nekuzoti Tendai Ndoro ange ari anosvika kwamuri? That's good. Zvakaitika ndezvekuti Tendai Ndoro achibva kuSouth Africa kwaanga achitambira bhora, family yake ndiyo yakatsvaka munhu waMwari anokwanisa kubatsira problem yanga adevelopa yeblindness. Saka family yakatofonawo, takuonewo munhu waMwari, saka afona is a family member. Saka ndokubva tatendera kuti vakwanise kuita sei kuti vauye. Yes. Saka kuuya kwavakaita, vakauya as a family, vanga vawirirana vatenderana kuti ngatitsvakei we patingakwanise kuti dambudziko riite sei ripere. All right. Yes. Saka vakatifonera through our secretaries, tobva vasvika kwatakanga tiri, and we prayed for him, and God did the miracle. So I prayed for him, and God did his part. All right. I'm just a vessel, and God, He performs. Okay. So I'm not the one who performs it. I just pray, and Mwari voporesa. Saka Tendai Ndoro akasvinudzwa maziso naMwari. All right. And God, yes. Saka muri kureva kuti Tendai Ndoro ndoda kuti tinatsonzwisisa ipapo. Okay. Kubva pakutova bofu kwaanga ave, you are the man who prayed for him kuti ange ari anogaina his sight again. Yes, that's very true. That's very true. Imi muchiona izvi zvichiitika musi wamakamunamatira, muchiona akutogaina his sight, chii chakauya mupfungwa dzenyu? Ndakatanga kungoziva kuti God is glorious, and whatever that is happening, kudzorera mbiri kuna Mwari. Nekuti handisirini kapa ndasunudza munhu, asi dai ndanga ndirini ndaizvikudza. All right. But I'm not the one. So, and I will never be the one who can heal. Saka just give glory to God. Saka pakasvinura Tendai Ndoro munhu waMwari, pakabva paita vamwe vanga vakawanda vanga vari also blind. Because vanga vaona nyaya yake manewspaper, different platforms. Ndobva vauyawo vachiti kana Tendai Ndoro akasvinura kuchechuku, paipawo testimony yake kwakatouyawo vanhu vanga vane same challenge. Panaona Mwari achivasunungura, vamwe vanga vasingaoni, vamwe vanga vane sugar, some were crippled, some
were not able to walk, some had different challenges. Then I saw the power of God at work. Alright. Saka testimony yangu matenda indoro yakazotiratidza simba raMwari kuti rinogona kubata kuvanhu zvakare, because a lot of people came after witnessing that testimony. Yes. Alright, nyaya dzacho dzakawanda dzatanzwa. Just to pick a few, pane nyaya zvakare yemwana airohwa, wekumbotomborohwa. I remember watching this video, mwana achirohwa mustudio paTilda Live. Yes. Okay. Zviye zvaitika kumwana uyu ende makamubatsirawo nenzira ipi, because I understand kuti you are the one akabatsirana nemwana uyu nemhuri iyi. Oh, that's good. All right. Yeah, panhau iyi kai chinozonakidzacho ndechekuti vanhu vanonyanyoziva uyu akarohwa ndavakarohwa vanhu vachiona, but kune matambudziko akawanda akaita seiyaya akanga achiitika, though atainamatira Mwari vachisunungura. But just to explain in a short moment, mwana uyu zvechokwadi zvaitoitika. Yes, aitorohwa nemambama, chitemwa nematombo. Situation yacho yaipisa tsitsi zvekuti zvaitika paarika zvairwadza. Chanyondirwadza it is the age yacho kuti wakomana. Saka I was full of compassion to this family. Ndakanzwa tsitsi. Then I said, no, we need to pray for this family. We prayed for that child, and God did his part. The child recovered. Mwari vakamusunungura chokwadi. It's very true. Zvinhu zvakaitika. Though vanhu vakazoita zvekuona achirohwa, but zvinhu zvakanga zvichitoitika zvakakura kudarika kurohwa kwakaitwa kawanda. Alright. Pane zvimwe zvaitoitika. Pane zvimwe zvaitika. Mwana aigona kuti akagara panapa aigona kukuudzai kuti mboo muri kubvira moto. Alright. Mukaramba makagara panapa munoona imba yese yacho yakutobvira moto. Saka imimi panyaya dzakadai, I understand kuti Mwari anenge achikutorai somewhere achikuendesai somewhere. That's true. Muchiona mabasa akadai kana kuti muchiwirwa nevanhu vanorohwa mambama, manga musingatyiwo here kuti mambama anogona kungouyawo kwamuri? What I understand, it's about environment. Because kana mweya waMwari uri pauri, even your environment can carry the same spirit that you have. So chinoita ndechekuti handityi. Shoko raMwari kubhuku yaTimothy inoti, for we are not given the spirit of fear. Saka kana maproblems akadai achiuya akasiyana siyana, kunotouya maMwari worse than this situation yakazivikanwa nevanhu iyi. Handigoni kutya because ari kuoperata nyaya idzi handisirini. Saka iye ndiye anenge achiita basa rake. Saka inini I just do my part and he does his part. All right. Yes. Saka handitye. What I see, ndikaona problem, the first thing that I do, I glorify God, because I know kuti obviously the problem yatopera. All right. No matter akaita sei na sei, no matter situation, I just know kuti iyi yatopera. Saka ndinofara kunze kwekuti nditye ndotanga ndafara kuti zvatoita. All right, but there are quite a number of problems that you have solved muchishandiswa naMwari. Mafamilies akawanda, but pane imwe zvakare iyi ndo iri kupisa nyaya yedeep sleepy. Mave chirembera anovararisa vanhu uya, because pane out there are a lot of people vaneto neproblem yekutovata. Zviri kufamba sei? All right. Zvinoitika paya it is just a revelation, because zvimwe zvinhu unozviita mushumiri waMwari by getting a revelation. All right. Saka deep sleep here, if we open the Bible in the book of Genesis chapter 2 from verse 21 going downwards, there's a time Mwari paari kutora Adam obva amurarisa kuti acreate Eva. Ukatoverenga Bible nototi, and the Lord caused a deep sleep to Adam. So Adam akatokodzira that sleep here. Ndakati no, we want to experience it. I want to see kuti munhu akanamatira, but kana tichinge tamunamatira takuti aone either kwakabva dambudziko rake kana kuti kwaari kuenda. All right. Saka vanhu vanoshamisira kuti tanamatira munhu obva akotsira, vanoti what is this? Is this even possible? It is just the Holy Spirit. Apamborina zvinhu zvakawanda, it's just the Holy Spirit. You can just touch anyone, praying for someone,
and also it's just the anointing of the Holy Spirit. Saka pa deep sleep paya munhu ari kuona kwaari kuenda kana kuti ne situation zvakaitika paupenyu hwake asi kubudikidza namweya mutsvene. Saka all this it is happening because of the Holy Spirit. Saka ndo zvinoitika. Yes. Alright. Ndofunga muri yeZimbabwe muri kungozvinzwira nhasi tine munhu waMwari prophet kuda kwaShe Jose avo vanova vane mabasa ese atiri kutaura ari kuvateverera. Pane umwe munhu kunze ane dambudziko rake raakutoti iri nderangu raakatogamuchira kutoti no, this is part and parcel of me. Okay. Mungada kuti kudii kwaari munhu uyo apererwa. Muri kuona dambudziko ravepo nderekuti vanhu vaenda kwakasiyana siyana. Okay. Kwaita maprofets akasiyana siyana. Umwe anotokudzawo ndakamboenda kwaprofeti kwakati but hazvina kudii. Okay. Hazvina kuchinja. Okay. Chii chamungada kuvaudze kana kuti difference iripo pana prophet Jose nemamwe maprophets pamwe kwaakamboenda. Yeah. Okay, that's okay. So what I can say, ndingati munhu akatarisa ane situation yaanayo. Chekutanga tinoitira maservice edu panzvimbo yeCity Sports Center muno MuHarare. That's the first thing. Then the second thing, that person can come. Paari kuuya is not coming to Prophet Jose. He's coming to the one who called the Prophet Jose. Ndomutemba ini. Zvinopera chete. Alright. I'm sure. Zvinopera chete. Because sometimes pamwe Mwari vanenge vane nzvimbo yavanoziva kuti kana uchinge wazosvika apawo, that's your place. Saka ndingade kumushora hangu nenzvimbo dzaanenge afamba. But let him try. Alright. Yes, he can come. Semudzimai anga ane dambudziko rebleeding. You know, she did something. So kuti vanhu vakatoshamisika kuti how come ari kudedemera mupendero wenguo yaJesu. So that person can come. Tine time zvakare kuona vanhu at our offices. We see people for one-on-one. We can see people. Alright, tiri pamunyaya yema one-on-one. Ini ndiri mumwe wevanhu vakatombo experience nyaya yekunzi there's a certain fee you have to pay to see the man of God. Kwenyuwo zvakamira sei? Alright. What do we do? Ini ndongoita Mwari zvaanenge achingotitungamirira. You know what we do? I see people ndinongovaona without paying. Alright. Yes, though we teach people to give. Alright. We educate them. Ndonyanyofara kuti vange vachipa havo nekuti vadzidziswa vakurudzirika. So in the church we've got a lot of partners, we've a lot of givers, people they give. Give. But vanhu vanouya for one-on-one, we just see them. Vanongouya kuchechi votobhuka vakutouya kumaoffices kwedu. Alright. Hama dzangu ndofunga muri kungozvinzwira zviri kutaurwa namunhu waMwari prophet kuda kwaShe Jose vatakagara navo pazuva ranhasi vatiri kukurukura navo tichinzwawo rwendo rwavo rwavainarwo rwekunge vari vanobatsirana nenyika zvikuru sei vachitungamirirwa namweya mutsvene. Mashoko enyu ekupedzisira kune vakakuteererai mungada kuti kudii kune mhuri yeZimbabwe? Thank you. Kune mhuri yeZimbabwe ndinoti kana une situation, Jesus is still doing the same. Zvatinoverenga mushoko zviya hazvisi zvemubhaibheri chete, izvozvo zviri kuraramika even up to now. Jesu akanzi akafamba Galilea hove dzikawanzwa dzapita and this happened. That Jesus, he is still doing the same in your life. Achiri kuzvigona nanhasi, simba rake richiripo uye riripo uye haripere kusvikira narini. So what I can say maybe to someone with a situation, we have got a day of family deliverance, a big Sunday nzvimbo yeCity Sports Center muno MuHarare. Kutanga na 8 o'clock chipedza na 3 o'clock, 18 June. Families are coming just to see the hand of the Lord. Maybe you are there, you want to see the man of God. You can come.
ndibhadharise vanhu kwete kuti ndiri kushora hangu, but this is what I do, so you can come, you can see, we can pray for you. Umboona kuti life yako inoita sei, zvinoita chete. Amen. Yes. Aiwa, tinoda kutenda nenguva yenyu yamatipa yekuti tinge tiri tinokurukura tichitenda kuti Mwari acharamba achikufudza imberi. Thank you. All right. Muri yeZimbabwe kune vese vanoda kunge vari vanobatana nemunhu waMwari, namba ndo dziri pascreen, zvamunongoita imimi munofona mobva mabatsirwa kuti munge muri munosvika pakukurukura nemunhu waMwari. Vamwewo ndo vanoti isusu we abroad vanokwanisa kunge vari vanokurukura nemi zvakare nditi. Yes, the services atinoita Zoom services. You can also pray for people out there. Vanongova nepatience because out there sometimes mwakafona ntanda kuzodairwa but still mukana wake unosvika. You can call zvinoita. Aiwa, tinotenda tichida kungoramba tichikurudzirana muri yeZimbabwe kuti aiwa tisaure moyo. Dzimwe dzenguva zvimwe zvako zvinogona zvakaramba kumashure, unombozamawo panapoona kuti zvinoramba here. From Uncle Saint nemunhu waMwari, aiwa pari zvino tichiti it's much love and God bless.